Pane nyaya yanetsa yafama abva kuKwekwe nePangolin kuti anoipa president of Zimbabwe his honorable Idi Munangagwa. Saka zvoitika panyaya yePangolin iri kushamisa vanhu ndonyaya iri kutopisa izvezvi because zvatonetsa kuti Pangolin aiwana paye and aona sei access yekuti apinde muState House kuti anopa president. Zvinhu zvashambisa vanhu. A Kwekwe farmer who found a Pangolin in his farm obva aenda nayo obva drive 215 kilometers to Harare obva aita hand personally kuna Idi Munangagwa. Zvinhu zvatoshamisa vanhu kuti konyaya aita sei. Rega ndikudzei zvaitika. Guys, iPangolin yangu ana mufamu make. Skaiwana odaro abva atongoitora obva aisa mumota make obva aita zvivindi kuti aise mumota make kuti anopa president. Umwe munhu anogona kubvunza kuti hasta zvivindi zviri papi kuti munhu angobata Pangolin obva anoipa president. Rega ndikudzei zvaitika. Zvivindi zviri pakuti Pangolin kungoonekwa nayo kungopinda mujeri straight from 9 years zvichikwira kutopinda mujeri. Ukoonekwa nePangolin chero kwati ndanchida kuzonoipa president. Havatonzwisisi vakomana. Vanobva vatokuvharira mujeri ipapo kutoenda mujeri. Nyaya yako itori ne9 years nechekare haina reason because kunonzi nevanhu veparks. Ukaona Pangolin isiye pairi ipapo wofundira vanhu veparks kuti mufambi mangu ndaona Pangolin. Saka uyu mufesi uyu aita zvivindi. Saka isu hatisi kuziva kuti kwapresident ikoko kuda azotopiwawo chimari chinomeka sense chokuti watendeka because Pangolin chunjinopisa. It's a rare species iri kunzi kwanzi tiichengetedze munomu. Tikunzi tiichengetedze muZimbabwe species inonzi Pangolin. Saka Pangolin inopisa guys. Kunogara kuchitaura kuchinzi ukangoona Pangolin cheteka uchiti waona Pangolin wakuda unoitengesa uchingowana bhaya ndokutopinda mujeri mako because haina bhaya. Chunjinopisa. Asi kunzoko vanhu vanenge vari kunzoko vanotoziva kuti kumabhucha kunzoko inenge ichinzi $150 per kg nyama yePangolin inokosheswa. Muno mufuti haingokosheswi panyaya yenyama, inokosheswa kuti zvinhu zvainzi zvaiera kare. Pangolin kare wakatoiwana yaingopiwa chifu wenyu chete ndiyaipiwa vana sabhuku vana chichi ndovaitopiwa. Pangolin yotogariswa dare nyaya yacho kunzi waita sei voona kuti vokupawo kana chimhuru chekuti watendeka hauna kudya Pangolin wega kana chichi. Saka chunhu chinopisa. Saka mukomana uyu aita zvivindi dango angobatwa ke kana paroadblock nemapurisa vanga vasingatombonzwisisi kuti ada unopa president. Saka tikuti kana iwe ukaona Pangolin muyadi mako best way kungofonera vanhu veparks kuti vauye because wakaita zvivindi zvoitwa nemukomana uyu hauiwini. Mukomana uyu akapenga akapenga. Saka regai tibaye because ma1 ndo anonzi ma1. Saka guys, thank you for watching Hasta TV. Ndokumbira kuti musubscribe panapa nekunyora mucomment section zvinhu zvamunofunga mundiudza kuti muri kufunga chini nyaya iyi kuti mukomana uyu agone wise decision. Danga aitengesa futi haidya mazimari but uchingoitengesa ukangoshaya bhaya chete watonyuka. Hasta TV.